Maswera sei vana veZimbabwe? Tinokumbirawo kuti mugarewo muchitipawo maupdates ekuti zviri kufamba sei kune vamwe vanenge vari munzvimbo dzatinenge tisingaone nedzimwe dzatisingagone kusvika. Tine chimiro chakaitika nezuro chevakomana vakanga vachiramba nevhu vachirwisana nevakomana ava vanga vakapfekedzwa unifomu dzechisoja vatisiri kutenda isusu kuti masoja, nekuti semaziviro edu isusu masoja haaite chimiro chakadaro. Handiti mapaona, masoja haatumwe kuenda kunorwisana nepovho, masoja haatumwe kuenda kunoenforsa mutemo kupovho. Ibasa remapurisa, ndo vanoenforsa mutemo munyika yedu yeZimbabwe, ndo zvatinoziva. Saka aya masoja aya ndo mamwe emasoja aya ndinogara ndichikuudzai kuti vanhu vanenge vatopiwa zvavo mitoriro kana kuti vakomana vemabhodha gezi, nekuti izvozvizvi zvinotoshamisa kunzi general asaina out vakomana kutova deploya kunzvimbo yekuenda kunochengetedza pamaini yemaChina. Inyika yekupi nhai kana nemiwo semafungiro enyimimi yekuti investor kana akauya ngatimbotorawo nenzira, ngatimbozvitaurawo nenzira yavo yavanenge vachida kunyeba nayo yacho yekuti investor auya apa akutanga zvinhu zvake, anouya asina vanhu vemutemo, hazvina kana acknowledgement kupovho, kungosvika zvinhu zvacho ndezvechibva nzvimbo, abata murefu abata mupfupi, vanhu vaakutotanga kutonetsana paya paakutotumidzirwa masoja. Aya masoja aya achiri masoja chaiwo here aya? Ko zvatichatozopedzisira taakutoona masoja aakutongomira mumisiwo memashopu, nekuti masoja emuZimbabwe anoratidza kuti hachisina basa rekuita, nekuti vanhu vanotumwa chaiwo kuti vaenforce law, mapurisa, masoja haana kudzidziswa zvinhu izvi, harizi riro basa remasoja. It's not part of their duty. Zvangofanana nezvavanoitwa zvaya zvekungoiswa mumarodhi nekudi, zvimwe zvacho hazvitombori necessary. Handiti muri kupaona? Zvino aya manje masoja aya anotumwa aya manje kuzorwa nevanhu manje, haiwa haasi masoja ekutaura chokwadi, hakuna masoja akadaro. Handidi kunyeperai. Ndo zvakafanana zviya is it 2008 kune uya wekupfura vanhu mutauni, uya mutauni muCBD chaimu kuZimbabwe uku, zvikazopedzisira zvatozobuda pachena kutoti aiwa changa chingoriwo chigundura mheno kwachakanga chatorwa chinenge chekumaruzevha, chabva chapombwa nemasese, chikanzi hayo uri comrade chaiye, ticharamba tichifamba newe, tichaenda newe kure chaiko. Hameno kuti vanga vari vangani, ndobva wapfekedzwa uniform dzemasoja, ndobva wapindwa nawo, zvikanzi panenge pakuita pachatumwa masoja apo muchange muripo imimi, asi miridzirai futi muvanhu. Handiti muri kupaona manje? Isystem yeZANU-PF iyoyi, ndo system yeZANU-PF yakazopa even kana ana comrade Bombshell nesugeza kuzoregreta kuti kusvikira pakuzonzwa vageza vakutaura kuti sorry, ndine urombo vana veZimbabwe. Ndo zvimwe zvezvinhu zvavaikumbirira ruregerero izvi. Izvozvizvi tarisai muone kuti masoja izvozvizvi anonzi masoja, okay, akabva kumabharaks api? Ibhesi ripi rakariliswa masoja iwayo? Nageneral upiko akava deploya kuenda kunorwisana nevanhu? Ko mapurisa anga aenda kupi? Akaramba here mapurisa? Nekuti musoja haafanirwi kutora chinzvimbo chemupurisa. Handiti muri kupaona? Nekuti isusu maprocedures ekuti vanhu vari kuda kuunzwa munzvimbo tinoaziva. Vanotanga vasvika
kuvakuru venzvimbo. Nyaya yacho yoita ichidzika kusvikira yasvika kumasabhuku, yozodaidzirwa musangano kouya vabereki vounganidzwa. Pane zvaakuda kuitika munzvimbo zvichange zvakamira so, zvomboziviswa, zvombotora nguva, zvozonyatsokupasa, zvozotanga kuzoti aiwa no, zveshuwa vana veZimbabwe vati aiwa no, tazvigamuchira, tazvinzwa vana vedunhu iroro. Kana iri maini inoda kuvhurwa, ngaivhurwe hayo, tazvinzwa, taudzwa. Kana paine varoda kutamiswa, zvogara zvakanyatsokutauriranwa zvakanyatsonaka. Ndizvo zvatinoziva isusu. Vachitamiswa nenzira dzakanaka, vachipiwa nzvimbo dzavo dzekugara, kana paine kubhadharwa kwavo kana kuti chii, zvichionesanwa pakati pegavhumendi nevanhu vayo zvine tsika, kwete kutoti machaina pamberi masoja kumashure. Hatizvizive izvi. Kutaura chokwadi, vana veZimbabwe vamunangagwa ngavaregedze kutidaro. Munangagwa ngavaregedze kutidai sokutaura chokwadi. Izvozvi zvitarisai muone. Vanouya zvavo voskodhibhusha minda yedu, vopwanya vachiparadza environment yedu isusu, votorawo mari. Pamunozoona vamunangagwa vakukwira ndege, this week vakwira ndege vazoenda kunze, next week vakwira ndege vaenda kunze, imwe mari yacho inenge ichingopiwa chivhayo, achingotengera vanhu vese motikari. Kutaura chokwadi, imi muchifa nenzara, minda yenyuka yaparadzwa iyi. Ndokumafuro kunofurira zvipfuyo zvenyu ikoko, kuri kuparadzwa kudai soko. Ndio environment yenzvimbo yenyu iyoyo. Hapana kana development inomboitwa. Road vanongodzifamba dzakadaro, mazitipa aya achingo kuraya road, dust nedust. Handisati ndakamboona zvakadai so. Vamunangagwa vakunyanya kutidherera vana veZimbabwe. Kana vapedza vanozouya vakahaya chimotikari chikontena chekuchicken ini. Vobva vati huyai muungane kumusangano, vanhu mopiwa yenyu machicken ini. Ndo mari yezvicherwa zvenyu yacho here iyoyo, nhai vana veZimbabwe? Vakomana mogoverwa zvimaskavha nezvimakadhi zvemusangano, mobva mafurirwa kunzi muri makomuredhi imimi, munodhifenda nyika ino. Ndo kudhifenda nyika kwacho here, kwekutumwa kuti uende kunoponda mumwe munhu munyika? Zvino mukasara mega mega, chimbotarisa naye kuti izvozvizvi vana vanozviti tiri youth yeZANU-PF muri vangani? Kana muine pfungwa dzakakwana, muri serious here nekuti imi muda kusara mega imi muchigara munyika umo, nekuti vamwe vanhu havachada ZANU-PF? Zvimwe zvacho ngatifungei vana veZimbabwe. Haichisiri ZANU-PF, hapachisina ZANU-PF yakadaro. Inini ndiri kugara ndichiramba inini kuti ZANU-PF hakuchisina. Handiti mapaona? ZANU-PF isingamiririre nyika. Vakapiwa minda vachipromisa kuzosimudzirwa negavhumendi, wachinzi vachapiwa mafertilizer chichi. Mafertilizer acho akangobva kwaanenge abva uko kunze kwenyika uko achingopinda muZimbabwe, matraks anotanga kutotinhira akatonanga kupurazi raminista. Imimi chenyu kutumwa kuenda kunoponda vanhu, minda ichitorwa ichicherwa goridhe nemachaina, mari dzacho dzichitorwa dzichienda kundotengeswa mamanshoni anodhura kunze kwenyika uko nemahotera anodhura, nevanhu ve1 family chete. Vana veZimbabwe, izvi zvanyanya mani izvi. Hayo, this is enough. This is too much. Imbori nyika rudziko, nhai vana veZimbabwe. Toda kuti nyatso kudzitaura nyaya dzacho panapa.
kana chiri chokwadi kuti zviri muconstitution yedu yekuti kana opposition inobvumidzwa kupinda yotungamirira nyika kana ichinge yavhoterwa nevanhu vemunyika. Ko zvakaitika kanganiko Chamisa achivhoterwa? Ari kupi Chamisa nhasi? Chii chiri kumboitika naye munyika medu? Imi moudzwa kunzi iconstitution vanhu ngavaende kunovhota, vanhu voenda kunovhotera munhu wavanoda, mubva matumwa futi kuenda kunoponda vanhu vavhotera munhu wavanoda iyeye. Monzi hazviite kuti munyika muno mumuchinjwe bato rinotonga. Saka constitution yacho iri kuenzaniswa papi, iri kufambiswa papi apa, iri kufamba papi apa? Imi mayouth eZANU PF, toda kuti timbotaura nyaya dzacho, timbonyatsokuonesana. Zvobva zvatonzi kuri kuitika maelection, vanhu vari kufanirwa kuti vavhote vachivhotera munhu wavanoda. Imi mobva matotanga kutounganidzwa veyouth, maakutotanga kunzi mukangoona chete munhu ari kungoti pasine ZANU PF batai muponde muurayi. Ko munodiko kumbobvunza vakuru venyavo kuti saka imi muri kuvasireiko vachienda kunovhota? Vaudzeika kungoti isusu hatisi kuda. Zvakangonaka kungoti mutiudze kungoti imimika hamusi kuda munyika umu kuti muve nerimwe bato rinopikisa, pane kuita basa rekufurira vanhu kuti kana maona kuti imi muri kuda chenji, endai munovhotera bato ramuri kuda nemutungamiriri waro. Vanhu vobva vazviita sezvavakaita kubva kuna Morgan Tsvangirai nekuna Chamisa. Mukapedza mukaita sei? Maisafurira vana vechidiki kuti vaende kunofamba vachiponda vanhu vakuru imi. Ko imimi vana vechidiki imimi, kufurirwa kwese kwamaiitwa imimi nevari kufurirwa nanhasi, murudiko kumbobvunza kuti ko zvamurimi wani munovatuma kuti endai munovhotera vanhu vamunoda? Makuti tivaponde futi. Nhai maZimbabwenzi tiri kushandisa common sense here patiri kuita zvinhu zvese zvatiri kuita munyika izvi? Ndo zvandaikuudza izvezvo ndichiti maelections nezvese zvatinonzi itai formai maopposition party kana kuti chii, zvinhu zviri staged. Handiti muri kupaona? Tiri kugadzirirwa stage yemashanga yobva yaiswa maspikes esimbi pasi, kungokwira pamusoro pestage yacho, kungovira pamusoro peminzwa nekubayiwa. Ndo zvatiri kuitwa isusu, tiri kuteiwa nenyaya dzekufomeswa maopposition parties. Ndo zvandaitaura inini ndichiti hazvina zvazvinobatsira kukurudzira vanhu kuti vanhu vaite basa rekutaura mazita evatungamiriri vemaopposition party, nekuda kwekuti nyaya dzemaopposition party dzataitungamirirwa nevatungamiriri vemaopposition party hadzina kushanda munyika yeZimbabwe. Endi zvakatobuda pachena kuti hadzishande. Munonzi formai opposition party, muvhotere munhu wamunoda nebato ramunoda. Mafoma opposition party makutotanga kutourayiwa. Zvotondishamisa inini kuti wai muchizoenda kunovhota matotanga kutoona kutoti muri kutorambidzwa kudhara. Handiti muri kupaona? Aiwa, ngatitaurirane pachena. Handiti munenge muchiti vanhu tinopopota kana kuti tinozodai kana kuti tiri kuvenga vatungamiriri vemaopposition parties. Handiti munouya panapa muchindituka. Ini ndinototukwa kai? Ini ndinotukwa ini. Ndine vakawandisa vanototaura nezvangu panapa, zvinotozikanwa panapa kuti ndinotukwa. Handiti zvino kana nyaya yacho yakamira yakadai so kuti imimi munofomeswa opposition party, mafomeswa opposition party, maakutanga kumhanya nechinhu chenyu, maakutanga kuurayiwa. Ko chinozoita kuti murambe muri muopposition party kusvikira pakuzoda kuenda kunovhota mobva mapondwa futi chii? Ko imimi vacho, imimi vari kutumwa kundoponda, imimi mayouth eZANU PF, mambovhunza here vakuru venyu kuti koingawani ndimi makavati vafome pati yavo, vavhotere pati yavo, vavhotere mukuru wavo, ko makutituma kundovaponda futi zvaita sei? Zvinoda kubvunzwa izvo vana veZimbabwe. Yasvika nguva manje yekuti tichinyatsotaura chokwadi manje. Yanguva yekuti tivake revolution tichiburitsa chokwadi, tichinyatsokuburitsa zvazvakaita, tichinyatsokuburitsa, tichizvivhura zvese zvichienda pachena. Handiti muri kupaona?
Saka kubva izvozvi musatumwe kuenda kunofoma maopposition party kana kudaidzwa kunzi uyai tiite opposition party yamunozourayiwa musati matombosvika mazuva emaelection, kutanga kutorohwa muchitonzi pasi nemi tinokuuraya. Handitika imimi vakomana weyouth yeZANU PF chiregedzai kungorambawo muchingoitiswawo imimi kuti vanhu vari kutuma vanhu kuti fomai opposition party yenyu muvhotere party yamuri kuda nemukuru wenyu. Ivo vanhu vamwe chetewo ndo vanokutumai kuti chiendai munoponda vanhu ivavo nemukuru wavo. Vabvunzeika seiko musingabvunze? Chiko chamunenge mambodya munenge madyeiko zvekutadzawo kuvabvunza kuti handiti ndimi here mutaura kuti zviri muconstitution yenyika kuti kuve neopposition party, because opposition party kuti ifomwe hachisi chimanikidzo, zvinhu zvinotobvumiranwa between a ruling party nema-leaders ayo nema-opposition party ma-leaders ayo vanotaurirana kuti tine ma-different visions atinawo. Saka tiri kuona sekuti imimi vision yenyu iyi hapana zvazvinoburitsa, hapana kwamuri kusvika. Vamwe wobva wataura kuti imi kana maona kuti isusu tiri kukundikana pamaprinciples edu atiinawo nedzeway yedu yatiri kurula nayo, kuhendla kwatiri kuita zvigaro zvedu isusu, kana maona kuti zvese izvozvo hazvisi kushanda, chiitai pati yenyu imimi. Handiti kana mavhoterwa motora chigaro chacho, motora nhingirikini yacho, mopinda muparliamendi macho, motungamirira nyika. Zvinhu zvavanotobvumirana izvo. Chamisa hasi mbavha kufoma opposition party, asi munotumwa kuenda kunomuuraya. Apedza kugara pasi nevakuru venyu varivo vanenge vamupa mvumo, motumwa kuenda kunouraya vanhu. Vabvunzeika kuti handiti ndimi here mavagadzira vanhu avo? Imi mungaitigadzirire vanhu vekuti tiende kunoponda tichiuraya isusu, ende patinouraya pacho munenge musipo. Musadaro vana veZimbabwe, musadaro mayouth yeZANU PF, musadaro, musapuse kusvikira pastage yakadaro iyo. Kuitiswa kuti munhu anotora bhora resimbi obva aisa pasentapu okutaurira kuti enda unorova, iwe obva wabva uko uchimhanya speed kusvika unodambura tsoka yako pabhora resimbi. Ndo zvamuri kuitiswa kaizvo, kunopondeswa vanhu nevanhu vavagadzira vanhu vacho. Ruling party yemuZimbabwe ndo iri kugadzira maopposition parties nekuda kwematongero airi kuita, and ndo vari kutopa authority kuna ana Chamisa vacho kuti itai mapati enyu, nekuti mimati mune mamwe maonero amuinawo nematongero amuri kufungidzira kuti munogona kutonga. And vari kutaura vachitaura kuti tiri kushandisa constitution yemunyika nekuti ndizvo zvainotaura. Saka imi muri kubvumireiko kushandiswa nevanhu ivavo vari kuti nekuti ndivo vari kuita kuti kuve neopposition party. Opposition party inotokonzerwa, ruling party inotoplay a role mukufomwa kweopposition party. Anti muri panzwa vana veZimbabwe, ruling party inotoplay a role nekuti ndiyo inopa authority ichishandisa constitution kuti aiwa foma yenyu opposition party tinosangana kuma-elections. Imimi muripo vana veyouth yeZANU PF, apa pandanyatsoti minyatsokupataura chaizvo, muripo munyatsonzwa vakuru venyu ivo vachitotaura vachitoti kune pati yakunzi zvakati izvozvizvi ndo yatichaenda kunokukwidzana nayo muma-election, mobva matumwa kunzi chiendai munovarova, chiendai munovaponda, wamabata urayai. Ko munodiko kuvabvunza? Ndapadzokorodza zvimwe zvisingaiti. Imi mamumbotofungewo here mubvunzo imimi, mubvunzo wekutoti saka vari kuti tisusu tiende kunoponda vanhu vari constitutional? How come? Nekuti hakusi kupanduka kakufoma opposition party, hakusi kupandukira nyika.
ndosaka muchiona vanhu opposition vanenge vasina pfuti, havana kana chinhu chavanenge vainacho. Chavo ndechongoti tiri kungodawo change, tafunga kuchinja utungamiriri, tafunga kuisa umwe utungamiriri. Imi maakutumwa nemabhemba, maakuenda kunoponda, maakutanga kupisa dzimba dzavo. Zviri kufamba sei? Zviri kufamba sei? Nhasi munopiwa masikavha nemakadhi emusangano, muchipiwa machikeni, ini muchimwiswa mitoriro. Vapedza vanouya futi muminda menyu, mumasango menyu, nzvimbo dzenyu vachidhistroya nekuparadza. Asi vanokurambidzai kutema miti nematemo, vachiti zvinosungisa, muri kudhistroya environment. Zviri kufamba sei? Zviri kufamba sei nhai vana veZimbabwe? Ngationesanei. Indawa tichita unge vanhu vakapusa zvekupedzisira kudai so. Chii chinoita kuti tipuse kusvikira pakuitiswa zvinhu zvandanga ndichitaura, zvandiri kutaura zvese izvi muaudio? Kufomeswa opposition party, mapedza mobva matanga kurohwa musati masvika kumaelection. Vamwe vototanga kutourayiwa musati mapinda mumaelection. Maelections acho tozoitwa obva mabvutirwa, mobva matanga kutourayiwa futi afterwards. Zvobva zvati futi kune rimwe side vanhu vakufomesai, vanhu vacontributa pakufomwa kweopposition party iyoyo ndo vanokutumai kuti chiendai munouraya vanhu vemuopposition party iyoyo. Ivo varivo vazvitendera vachiti zviri muconstitution. Ana Mnangagwa vandivo here vari kukutumai vachiti zviri muconstitution? Ane kodzero Nelson Chamisa kana achida kuti ati challenge isusu tinosangana kumaelection. Afterwards makutotumwa makutonzi chitotangai kutouraya mamembers eopposition yacho. Mumaraini menyu tiudzei, nyorai mazita kuti ndianani, tivapedze vese tivauraye. Zvinenge zvakubva papi futi kana zviri constitutional? Ko kungoramba munodi kuvabvunza vakuru wenyu vacho kuti ibvai mangotaura ngoti nyika yedu iyi ndeye one party state, mutiregedze kutibatisawo ropa please. Nekuti muribatiswa ropa nevanhu vari kugadzira zvinhu zvacho futi. Vokubatisai ropa imimi vanenge vasipo. Shoni Mnangagwa azive kudzipa munhu, haana kumbobvira akauraya munhu. Collins Mnangagwa haatombozvizive zvese izvo. Daniel Garwe chaiye chaiye musati makambomuona mumastreets imi. Tungwarara munomuziva imi. Sikotisa kupwanya chigananda icho. Kuda tagwirei ana wikine uchivhayo vesa, ana masimire mbwawo munowaziva, munenge muinawo here pamunenge muchiponda vanhu. Saka munenge muchizvitora kupiko zvamunenge muchiitiswa izvi? Zvinenge zvamuconstitution ipi yacho manje zvekuti opposition vanopondwa? Ngatisashandiswe wana weZimbabwe. Inguva yekuti tibatane, tirambe nenyika yedu iri kulutwa. Handiti mazvoona manje izvozvi zvitika kutaurirai kuti ana Mnangagwa ana Sikotisa kupwanya mazita ese andataura nemamwe emazita amainzwa zilist richitaurwa navaGezari riya. Mahotels ega ega kunyika dzekunze uku akanaka kupfuura, hamuna kana hotel iya kana even one muZimbabwe umu yakanaka compared to mahotels avari kutenga kunze kwenyika uku, avari kuvakisa nemamansion. Nemari idzodzo dzekudeforestratwa kuri kuitwa nzvimbo dzedu isusu nemaChina vachipiwawo mari. Vouya vokutengera chicken ini vokupa scarf net-shirt nezidzoro remunhu, wobva wanzi endai munoponda vanhu nekuti vari kuramba kuti tirambe tichiluta. Worambidzwaiwo kutema muti nedemo kuti upise fodya yako mudhirihori. Shango iroro, the same sango iroro rava kurambidza imimi kuti muteme nematemo iroro, kuri kungoya zvigreta zvinongodambura dambura miti zvakutonzi maChina awana pekuchera goridhe. Hamusi kuona kuti nyaya dzacho hadzisi kubhalansa.
vanokurambidzai futi. Ndanga ndichitaura nyaya dzimwe dzekupondaniswa vanhu veopposition party neveruling party. Izvozvo ndapa nyaya yekuti tarisai muone, vanokurambidzai imimi kudeforestrata, kudestroy environment, asi vanozouya nemamachines ekudestroy environment yacho. Vobva vasiya mazikomba, environment yadestroyed, yadamaged, zvipfuyo hazvisina kana pekufura. Vobva vaenda, muchisara musina kana nechinhu, kutamiswa nekutamiswa, makuva nemakuva achipwanyiwa. After that ndo vanozouya kwamuri mimi vachikutaurirai kuti tichakupfekedzai uniform dzechipurisa kana kuti dzechisoja, muende kunomira panzvimbo yakati. Anenge asvika ipapo munototaura kuti tatumwa panapa tisu masoja. Vakomana vemabhodha gezi, tinokuzivai. Zviri kufamba sei? Mambofunga here kuti ndo masango aya atinorambidzwa kutema nematemo? Kuti sango rizoita miti yakakura kudaro iyoyo, minda iyoyo ichengeteke iyoyo, handiti vanhu vari kuchengeta? Hazvichisina basa manje nekuda kwekuti maChinese anofanirwa kuchera. Vanhu vacho havazive maprocedures anoshandiswa, haasi kutorwa, madzisha haana kuudzwa, machifu nemasabhuku anongotoudzwa kutonzi maChina iwaya atouya aya achatenga akutova zvinhu zvacho. Musadaro veduwe. Fungai vana veZimbabwe, fungai. Ndope pamunonyatsokuona kuti Comrade Bombshell neSigeza vachitaura nezverevolution iyi vaiziva, nekuti tikasadaroka zvinhu zvacho hazvibude. Apa ndatone chikumbiro zvangu, tichengeterewo makomrades edu ayo ari kurwira ivhu, akafanana nemakomrades akanga achinetsana nemasoja ari kunzi masoja ayo. Vanhu ibvai matoratidza kuti munovachengetedza. Madzishe edu, masabhuku edu nemadzimambo edu, ibasa renyu rekutichengetera vamwe vedu. Tinovada. Haisi mhosva, ndofunga nemiwo munoziva kuti haisi mhosva. Munofanirwa kuti mubatane nesu tisumhuri dzenyu. Masabhuku, madzishe nemadzimambo tiri kukumbira tisumhuri dzenyu, tisu vana venyu vacho. Inga vamwe vanyu ndimi makatoenda kuhondo wani mukatorwira nenyika yacho futi. Kwezvatiri vana venyu vacho vanhu takurambawo neivhu racho. Takurambawo neupfumi hwedu hwamakarwira hwacho iwowo. Zvino mungatisiyawo here izvozvo izvi tichiabhuswa nezvigananda izvi? Tiri kutokumbirawo, tinoda kuti titaure nenzira dzine ruremekedzo. Timbozvisirawo kusaidhiwo kwenyu, mumboonawo kuti timbonzwawo kuti munotiwo kudii nechimiro chaakuitika ichi, nekuti taakurwa nevapambepfumi maChina ari kuunzwa naPurezidendi. MaChinese aakuuya ari kuseri kwemakamafurashi emasoja nezvombo zvenyika. Saka tiri kutokumbirawo madzimambo, machifu, masabhuku mese, tiri kutokumbirawo nemachairman vese. Tiri kutokukumbirai. Apa ndakumbirisa chaizvo.